Thabani Mpofu panguwa inoi vamwe vanombomuti aiwa CHAMISA lawyer panguwa inoi waya achiataka chitiko aiwa chakashoka vanhu aiwa chikupiwa motokari aiwa kwakaita evangelist Traimo panguwa inoi auya neside of view yake yaauya akatsanangura panguwa inoi achitaura mashoko achiti mamwe maevangelist nemaprophets maino nemareverends panguwa inoi especially semunyika yeZimbabwe they cannot be like vanhu vatinoziva vari mubhaibheri vainokonzi mamwe magifts vaiaramba vachiti let these gifts be yours. So ndapinda mashoko mudaitagwa panapa naThabani Mpofu not subscribe or like on the bell icon. Anopinda mukomana otanga posta this picture akati if we don't face our fears will chase us forever. Obanyara chiti ZANU-PF under mnangagwa has arguably been the best test to Christianity in Zimbabwe. It has become evident that many Christians lack firm conviction and readily yield to prevailing trends. The love of material possession is overwhelming, and professed principles are frequently abandoned when tempted by gifts, cars. Unlike Daniel, who stood firm against such trinkets, many find it difficult to say, "Let your gifts be yours, O King." In many ways, Christianity has become one of the greatest challenges even to our struggle for liberation. A nation whose moral heartbreak is compromised by all species of irregularity cannot be trusted to make the right choices. Indeed, to us, things are only bad if they do not benefit us. In the meantime, let me keep the Sabbath as I abandon my civic duties, poor, pitiable, and wretched, so like most. Ndikoko ndio mashoko anomudaitogwa panapa naThabani Mpofu. Mamanzo mashoko ataura aiwa situation iri kuitika munyika yeZimbabwe muri kuiziva and zviri kutaurwa naThabani Mpofu munyazi kunzwisisa kuti ari kutaura kuti kudii. Imi chimbotudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko abuda achitaura. Pinda comment section medu mafungiro enyu. Subscribe or like, hit on the bell icon.